The self-imposed Citizen Coalition for Change faction, Interim Secretary General Tshabangu, has fired all party leadership and dissolved the structure. Zvadhakwa. Tona Tshabangu dissolve Citizen Coalition for Change party ayo yanonzi Chamisa ayo yanobva vharisa leadership yayo yese. Sana pina mashuka mudanyoka pana vanoti subscribe or like turn on the bell icon. Tipina nomwe kwa mchinzi. The leaders fired including Tendai Biti and Washman Nuve, who were calling themselves rotational presidents. Tshabangu's spokesperson Kalifani Bugeni says the self-styled interim secretary general received sound advice to take full control of the party. The legal opinion expressly deals with term interpretation of the party's constitution. Some office bearers' offices have expired by the way of operation of law, party constitution, and there is need for the party to operate within the confines of the law and constitution. Anyone with a different opinion is welcome to place it on record and it shall be interrogated. Domashwa tukona kuti ayo anobuda taugwa an self-styled interim secretary general for Citizen Coalition for Change. Tukona kuti ayo ari kureceive macritics, ari kureceive resistance nevanhu kuda ku this move rakaita vanhu raona kuti aiwa mupolitics hakuna mafriends, noda kuti aiwa anongoya achingosevesa neconstitution yake achiti ava vakomana pamakashanda pakwana, aiwa it is now your time to resign. Oya achivafaya vana Biti nananzwi vamuziva kuti ndo vanhu vakabetsera cheko kuisa Nelson Chamisa mukona kuti aiwa Chamisa asiye zvebato abude, vatikona kuti izvezvi vakusangana nereality yavo manje. Vatoona kuti aiwa chokwadi chazobuda pachena kuti vakomana ava parangana Zimbabwe vachatungamira, vanhu vakuziva chokwadi kuti vaiva neconfusion, aiwa vakuziva kukutevera. Tudze mafunguro enyu pine comment section medu, munowana subscribe or like and turn on the bell icon.